Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai mukomanashe uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndine varume vaviri avo vandagara navo. First of all, ndakamitiswa apo pandainge ndichiri kuchikoro ndokubva ndachizotizira. Murume uyu ndakagara naye kwemwedzi mitatu ndokubva achizofa. Saka nekuda kwekuti ainge achiita basa rechikorokoza, paakafa ari pasi pemugodhi ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda it was just bad luck. Saka ndichingobva mukunzwa kuti ainge afa ndakabva ndachizoita miscarriage. Ndakagara mukoma kwemakore nemakore ndokubva ndachizosangana neumwe murume uyu wandakasangana naye mukomanashe ainge achigara kuno kuSouth Africa. Saka takasanganawo paFacebook. Mushure mekunge tatanga kutaura tose paFacebook ndopaakabva achizondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndachizouya kuSouth. Mushure mekunge ndauya kuSouth Africa takagara tose zvekare kwemwedzi mitatu. Akazofa apo pandainge ndava 1 month pregnant. Saka afa kudaro, achingobva mukufa ndikabva ndaita miscarriage. Ndakazoti ndaenda kumba ndakati ndichitaura nagogo vangu vaingoseka zvavo vakanditarisa. Ndakabva ndachizoti nhai ko muri kusekei? Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichida kuurayisa varume vangani. Ndo zvavakandibvunza izvozvo, vakabva vati uri kuda kuurayisa varume vangani usati waziva kuti zvinhu izvi zvauri kuita zvinokupinza muna taisireva. Vainge vava kutoita sekunge vanotondithreatena. Saka ndakabva ndachizovabvunza kuti kosei vainge vava kutaura vachiratidza kuti vakatsamwa. Vakabva vachizoti kwandiri, unozviziva here kuti iwe unoroya? Ndikati nhai gogo, hamuoni kuti muri kundituka? Sei muri kuti ndinoroya? Ndianiko wenyu wandakaroya? Vakabva vanditi unoda ndinokwanisa kukuudza kuti wakaroya vanhu vangani. Mukomanashe vakabva vachizobuda nekabhuku kavo ako kavainge vakanyora zita rangu, vakanyora zita ramai zvekare nemazita evamwe vanhu vandinotoziva. Saka ndakabva ndaona kuti vainge vaine vanhu vatatu vavainge vakanyora. Murume akatanga kunditizisa newechitumu uyo wandakazotizira mushure mekunge ndauya kuSouth Africa zvekare neimwe friend yangu. Vakanditi vanhu ava ndiwe wakavauraya tikatovadya. Vakabva vachizopinda mumba vakabuda vaine kamwe kahari kainge kari keblack. Ndikaona kuti muhari imomo mainge muine nyama. Vakabva vati kwandiri, nyama iyi ndeyeshamwari yako Rudo wawakauraya. Ndakati zvinhu zvamuri kutaura kagogo handichatombozvinzwisisi uye zvekare hazvisi kana kumbomeka sense kwandiri. Vakabva vachizonditi nditevere. Takabva tachizonopinda muhozi ndokubva ndachizoona nyoka iyoyo yakabva yanyangarika. Mukoma vakazonditi usiku vainge vachazondiudza zvose. Vakazoti hwava usiku ndakazokaruka ndatomira pakati pesango ndisingazivi kuti ndiripi. Ndo pandakazonzwa vanhu vainge vachidanidzira vachiti huyaiwe tiri kuno. Ndo pandakabva ndachizopepuka ndiri kuhope ndikabva ndachizoona kuti vanhu vainge vachindidaidza vainge varipi. Ndakabva ndachizoenda kwavainge vari vanhu vaya ndokubva vachizondiudza kuti tainge takamirira gogo kuti tinge tichizotanga kuita meeting, because ndainge ndichivabvunza kuti ndimi vanaaniko imi vanhu imi. Saka vainge vachingoti takamirira gogo kuti vange vachiuya. Ndo pandakabva ndachizoona gogo vakasvika vainge vakatakurwa nevamwe varume asi vainge vasina kupfeka. Gogo vangu ndo queen wevaroi. Saka vakabva vachizoti uyu muzukuru wangu uyu nhasi ndati ange achiona mabasa edu awo atinoita usiku. Vaiti kana vakataura kunyange zviri zvinhu zvisingasekesi
vanhu vose vainge varipo vaibva vachizotanga kuseka. Vaiti kana vanhu vakasaseka vobva vati imi vanhu sekai imi, vose vobva vatanga kuseka vachiti vanhu ndevapi, hatisi vanhu isu, vobva vatanga kuseka. Saka mukomanashe ndakabva ndachizoiswa pakati peseko. Ndaiswa pakati peseko ndakabva ndachizopiwa chuma chandichiri nacho kusvika pari nhasi. Saka pandakapepuka ndakashamisika ndikaona kuti ndainge ndakatogara pamusoro peguva uyo ainge ari best friend yangu, uyo wandati ainge achinzi Rudo. Ndakamuona Rudo akauya akabva agara pasaidi neni, akabva achizotanga kuchema, akabva ati asi nhai sei wakandiuraya, chandainge ndakakutadzira chii? Tariraone kuti wakadya nyama yangu yose ukapedza kundidya. Ndakati ndichimutarisa mukoma akatanga kuonda, ndakamutarisa achidyiwa nezvinhu zvandainge ndisingaoni, akatanga kuchema ndokubva anyangarika. Gogo vangu vakabva vachizobudikira, vakabva vachizomwaya madota kufesi kwangu. Ndo pandakabva ndachizomuka ndikazoona kuti ndainge ndakarara navo. Ndakazodzoka kuno kuSouth Africa, ndadzoka kunoku ndine murume uyo akazondipfimba. Murume uyo mukomana achi takangosanganawo mutown, akandikumbira mafoni numbers angu, ndokusaka ndazouya pano. Murume uyu iye anoti anondida veduwe, ari kuti anondida asi ndinotya kuti kana tikaita deep murudo ndinokwanisa kuzomuuraya sezvandakaita vamwe avo varume vandakagara navo. Ari kuti nditi anoda kugara neni so far, anondipa mari ende anondichengeta. Ari kuti mari dzose idzi dzandinokupa uchibhadhara renti imari yekutoti dai tainge tichigara tose, imari yekuti taikwanisa kutosevha tikatovaka. Marriage ndiri kuida, asi kunyange marriage yacho ndichiida, but ndinotya kuti murume uyu kana ndikangogara naye chete ndinobva ndatomuuraya, sezvo ndakaudzwa nagogo vangu kuti ndiri muroyi uye zvekare ndinotodya vanhu. Asi handina dzimwe hope dzandinomborota. Kana ndikatonzi ndinenge ndarota, ndinongorota gogo vangu vachinditi uya kuno, ndobva ndaenda kwavanenge vari zvotongovharana. Handina dzimwe hope dzandinorota ndiri kumakuva kana kuti ndichiroya vanhu kana kuti ndichidya vanhu. Saka handisi kutonzwisisa. Chandiunza pano kune avo vanokwanisa kubvunza kuti saka uri kuda kubatsirwa nei? Ndiri kuda help inobva kwamuri vedare, kana kuine vanhu vanozviti ivo vanonamata vasingatyi gogo vangu. Since ndakuudzai kuti gogo vangu ndiqueen, ende pandaitovarota ipapo ndaitovarota vanenge vatori nemabodyguards, varume ava vanenge vakavachengetedza, vanhu vacho vakafa, dzainge dziri mhare, vari varwi vehondo ndo vanovachengetedza ivavo. Saka I think kana kuri kunze ndikabatsirwa nenzira dzechitendero, kunyange munhu wacho ari muprofita, but zvinenge zvichitoda atori munhu uyo anokwanisa kuzondibatsira. Ndatenda mukoma, please postai nyaya yangu nekukasika. Izvezvi ndichitaura nemi, kurara handisi kurara, hope chaidzo hadzibati. Apa unenge uine partner yako yaunenge uinayo uchitiwo ndawanawo murume wandinoda, type yangu anondida, anondibata bo, but usingakwanise kuti unge uchimubudira pachena kuti izvi ndo zvauri. Ndinotya nekuti ndikangomubudira pachena anobva andiramba. Kune murume angabvuma here kuda kuramba achidanana nemunhu anenge amuudza kuti kana tikazongogara tose, kana tikaramba tichidanana ndaona wazofa ndikakudya, nekuda kwekuti ndakaitwa muroyi nagogo vangu. Please kune vanenge vachida kundibatsira, ndapota ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndine vanhu vatatu vari muvhu vandinonzi nagogo vangu ndakavauraya, nyama yacho tikaidya tikaita chimukuyu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndinodzidza paUZ ende ndinogara ndichiteerera zvirongwa zvenyu. I never thought kuti dzimwe nyaya dzandainge ndichinzwa dzichiverengwa mumachannel emaconfession zvinhu zvainge zvichazoitika kwandiri. I lost an opportunity. Ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye. Murume uyo akandiudza kuti sezvo ainge aine mukadzi ainge achazotaura nemudzimai wake
nekuti ainge achida kuita vakadzi vaviri. Saka akazondiudza kuti ainge ataura nemudzimai zvekare nehama dzake. Chainge changosara ndechekuti ndinge ndichinoona mudzimai wake. Saka nelast minute ndakabva ndachizoramba ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, handingamboiti step mom apa ndisati ndakamboita mwana before. Saka ndakabva ndachizomuramba, but ndakangomuramba zvaizvokuti ndainge ndongomuignore ndichingompa cold shoulder. Akatoona kutoti zvainge zvadhakwa, but ndainge ndichimuda because aiva munhu ainge aine mari dzake. But yekuzoti ndinge ndichizoenda kunoona mudzimai wake ndo yandakaona kuti yainge isingaiti. Fast forward mukoma, ndakazotanga kudanana neumwe murume uyu ainge agara achindipfimba, ainge ava nenguva achindipfimba but ndichingomuramba. Saka ipapo mukoma akangotanga kungondipawo pressure sekunge ainge achiziva kuti ndainge ndisisinawo munhu muupenyu hwangu. Ndokubva tachizotanga kudanana. Saka takachovha kuda about 2 months tisingarari tose. Zvakasvikawo pakubohwa ndikati munhu uyu pamwe handipi mari nekuda kwekuti hatisati takamborara tose. Ndakabva ndachizodhimanda ndikabva ndati ndikuda kurara newe, otherwise ngatirambanei. Akabva achizonditi uye kumba kwangu. Ndakazoenda kumba kwake mukoma, akandinanzvisa chironda chandainge ndisingazivi kuti ane chironda chiri kugotsi kwake. Saka ndaingomuona achingogara akapfeka makepu nguva dzose. Ndaingoti zvimwe kuda anofarira kupfeka makepu. Saka takazoti tava kuda kunorara, tikangotanga kungoita romance. Ainge aine dzimwe nzvimbo dzekuti ainge asingade kuti ndinge ndichidzibata. Saka ndakazoti ndamubata nechemuhuro, akandibata akandibvisa maoko angu. Ndikati kochi kazi zvandiri kuita zviri kubohwa here? Akabva anditi let us stop. Then ndokubva taregedza kurara tose. Masikati ose takazobuda tikaenda out. Then akanditengera hembe, akanditengera iPhone. Wakazoti wava usiku tadzokera kumba kwake, akazoti ainge aine zvainge achida kundiudza before anything. Akanditi it's either unoda kana kuti haudi, but kana kuri kunzi unonga usingadi then I will have to take you back to your place. iPhone yangu ndotora because ndinoda kuzoipa munhu anenge achikwanisa kuzozviita. Saka ndakabva ndachizobvuma ndikati anything that you want, apa tomborina kana problem. So mukoma ndipo apo akabva achizobvisa cap. Apa ainge akapfeka cap, ndokubva achizotendeuka kudai. Akabva anditi tarisa kugotsi kwangu. Ndikabva ndaona kuti kwainge kuine ronda rainge ririko. Ndikati kochi kasi wakachekwa nechigero here? Uchigerwa? Akanditi kwete. Akanditi ronda iroro ratova ne7 years ainaro. Ronda iroro ainaro mumusoro make. Ndikati 7 years ironda rakaita sei risingapori? Akabva achizonditi rainge risiri ronda, rainge riri normal, asi rainge riri ronda reurombwa. Ndikati I am not following you, uri kuzama kuti kudii? Akabva achizoti kwandiri akaenda kun'anga. Aenda kun'anga akabva achizopiwa mushonga. Apiwa mushonga ndopa akazotanga kuita zvemakombi, akaita mari nemakombi. Akazotanga kuitawo mamwe mabusinesses, ane maguest house zvikari nemashares kune imwe hotel. Ndo maitiro anoita mari iwawo. Saka zvose izvozvo zvakabva uye zvinobva paronda iro raainaro kugotsi. Akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichimukisa ronda iroro. Ndikati iwe unoda kuti ndinge ndichikukisa ronda kuti zvaita sei? Akanditi ndokusaka ndakubvunza kuti unozvikwanisa here? It is up to you. Handingakumanikidzi kuti unge uchiita zvinhu zvaunenge usingakwanisi kuita. Saka mukoma ndo zvandakaudzwa izvozvo. Ndakagara pasi ndikatanga kuchema, ndikambosimuka ndikatora kahandbag kangu ndikati ndava kuda kuenda. Saka ainge andipa 1000 US. Akabva anditi ndinokumbira mari yangu yandanga ndakupa. Ndikati wava kunditorera futi nemari yacho? Ndokubva anditi ehe. Akabva achizonditi ndokupa hako 50 US nekuti tarara tose. Mukoma ndakabatikana ndikagara pasi ndikati kufunga. Ndikati iPhone plus 1000 US dollars. Ndakabva ndati tuone kwacho. Ndokubva andiratidza futi chironda chacho. Ndikati saka unoda kuti ndinge ndichiita sei? Akabva anditi ndinoda kuti unge uchindikisa chironda. Mukoma nashi ndakakisa chironda chake kuda about 5 minutes ndichichikisa. Ndokubva anditi zvaita. Chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakati apo paainge ati zvaita ndichisimuka akatongopedza ari ega. Ndikatoona urume hwake huchitobuda. Takazosara zvedu toita bonde but ainge atopedza.
nekukisa kwandainge ndamuita chironda ichocho. I never thought kuti zvinhu zvakadai zvingazoitikawo kwandiri. Ndaingoteerera ndichinzwa maconfessions evamwe, but that is what happened to me. Mukomanasha iPhone yandinotoshandisa, iPhone yandoshandisa ndakaiwana mushure mekunge ndakisa chironda chemunhu akaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvinoshamisa vedare, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma muSouth African. Naimiko kune maagent ekuti vari kutotsvaka vanhu vanenge vachida basa. Hanzi unotowana basa paintaneti wotoenda kuRussia. Kana waenda kuRussia wozotoona wava kutoendeswa kuUkraine kunorwa hondo yekuUkraine. Message yavakanditumidzira hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndine imwe friend yangu uyo ainzi Love More uyo handisi kuziva kuti aripi pari zvino. Handizivi kuti ari kunyika kwavo kuZimbabwe here kana kuti akazoenda kuRussia, but ndakaita WhatsApp video call naye achitondiudza kuti ainge ari paairport, ainge ava kutopinda mundege kuti ange achienda kuRussia. Saka naLove More takatanga kuwirirana mushure mekunge atanga kugara pamba pedu. Ainge achiroja pamba pevabereki vangu, tikatanga kuwirirana. Panguva yacho iyoyo I then lost my job, saka iye aita zvokuvaka. Takazotanga kufamba tose, ndainge ndiri daka boy wake, tichifamba tichiita mapeace job ende taiwirirana. Saka akazondiudza kuti ainge akanzwa kuti kwainge kuine website yekuti kana ukaenda pawebsite ipapo unotoaplya basa, wosarudza basa raunenge uchigona wotoenda kuRussia. Saka akabva achizondiratidza website iya, akati unotoenda wototanga kutoshanda mumafactory uko kuri kuita zvekugadzirwa madrone. Ndikabva ndati zvakanaka, kunyange uri truck driver or any kind of work that you do unotoenda kuRussia wotonoshanda. Saka akabva achizonditi let us apply together, but as a South African ndainge ndichitya kuti ndinge ndichiaplya kuti ndinge ndichienda kunoshanda kune imwe nyika. Saka pakazondishamisa ndepekuti mushure mekunge aenda I was disappointed in my brother. Ndikati munhu atondikanganwa. Saka akati ava kusabatika paWhatsApp. Ndakabva ndachizodzokera pawebsite paya. Ndadzokerapo pawebsite ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuaplya. Chakazondishamisa ndechekuti ndaaplya pawebsite ndo pandakaona kuti kunyange usina passport vanotongokuudza kuti we can make a plan even if you do not have a passport. Ndikati kubuda muSouth Africa ndisina passport ndichiti ndiri kuenda kuRussia zvinombofambiswa sei? Saka ndakabva ndachizosiyana nazvo, but pfungwa dzangu dzainge dzichingoti dai wambozama futi. Saka ndakabva ndachizoenda paChatGPT ndokubva ndachizongobvunza, ndikabva ndachizoisa link ndikati link iri riri legit here. ChatGPT yakabva yachizodzosa mhinduro yekuti organization yacho iyo yandainge ndichiaplya basa vanoshandidzana neRussian military. Saka unototi uri kuenda kubasa izvo unenge uchitojoina army yekuRussia. Saka ndo izvo zvandakasangana nazvo. Ndoda kuti munge muchiverenga nyaya yangu so that vanhu kunzoko vange vachizozviziva kuti zviri kutoitika. Unotowana basa online. Kana wawana basa online wotoenda kutonorwa hondo yekuUkraine. Taitonzi tichaenda kunogadzira madrone but anenge ari matoy, but I have discovered kuti atori maweapon awo anenge achitogadzirwa. Saka ndinoda kuti munge muchingopa vanhu yambiro yekuti zvinhu izvi zviri kutoitika. I don't know if my friend is still alive kana kuti akatourawa kuhondo yekuUkraine. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo muSouth African vakatumidzira nyaya yavo. Hanzi ndo zvavakasangana nazvo, kuti mukoma Love More vachiri vapenyu here, kuti vari pakati pekurwa hondo here. What's going on? Did you also try to apply? Did you try to apply? Kana kuri kunzi you tried to apply, what happened? Yei, zvakangoma hazvo vedu we. Oti wawana basa kuchando ogumisidzira waendeswa kuUkraine kunorwa hondo dzekuUkraine. Yo,
pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.